Hello guys, and welcome to Zinzans TV. Thank you so much guys for subscribing this channel. I see we are growing. Thank you so much guys for the love and support you have been giving me since day one. I am grateful at Zinzans TV guys. I'm here to give you updates concerning musicians, celebrities, socialites, sports person, business person, comedians, etc, footballers. Everything is found here at Zinzans TV. So if you are new to this channel, subscribe and click that bell below so that you won't miss any update anytime, any day we upload something new. So today guys, some streets these days, there's a hot issue circulating on social media right now. There's a fight between Tatalicious and Maloti Rose. Maloti anova muskana wa Ulengende. Her real name is Millicent. Maloti, she is also into music, and Munoze Maloti, I'm the ex wa Windsor. She was dating Windsor last year, Vakarambana. Then she moved on, and now she's dating Ulengende as a dance artist. Tatalicious arikutuka Maloti. Maloti akutsvagwa vajoza nyaya yake amudhorobhari here, because recently Maloti akaenda kuinterview kwaOla 7 achitaura zvone iye aida zvekurobha pajoza, and she even exposed kuti anorova brongo nemutoriro, anorova zvinodhaka paredhiyo vazara vanhu mona. So yeah, Tatalicious akabuda achishaudha Maloti. Ndimudhaa Maloti, wewe unobhaisa Maloti, wewe unotiza kujoni. Ini ndakadzinga kujoni inini, waiziya ndinoita zve ndinorova goteini, iyo ndo zvebrongo $2. Ini gote rangu rinodhura, waiziya hauenderani nemalevels chimba ndokuremera what. So she was saying all those things pa Facebook page pake paTatalicious Karikamombe. So tana Maloti Rose ari kupindurawo madistricts anhingirike naye Tatalicious, and it seems like hondo iitire hondo hombe, because ndaona kuti Maloti apindura Tatalicious mustudio, because akatuka mufesi wake Ulengende. Kwanzi mukomana wakanda ngedhodhi pakaipa ende zviri kunzwa netatu raMaloti riri pazamo nderapunhana hanzi ndiye ex waMaloti, saka hanzi ndiye akapa Tatalicious information yese concerning Maloti. She was in an armed robbery, and kujoza hanzone kujoza uko akatiza joza hanzone anakubva ega nekuda anmayas. She was running away from macrime ake chichiva, and aripa wanted. So njakupa video iro pamberi apa maizia, then you watch the video and njatera mashoko akataura Tatalicious maizia, njazokupa fujo ekare mashoko ataura naRose and nemadistrict adasi ari kugadzirwa naRose achigadzira Tatalicious. So guys, pachapisa guys, so nchakusiya muchiona video iro. So guys, please guys, if you are new to this channel, buy bell rapa, subscribe to the channel and buy a bell, but no upload something new anytime, any day. You are the first to get that update. Our hero no worry pam neponesu Zimzans TV. Thank you so much guys. Zimzans TV, I love you. Take care of yourself and enjoy this January. Ayo sangoti ndotonga pa social media shamari. Bvunza vanondiziya on the ground. Kana mu South Africa ndakauya muya ndozvi ndiri nhengo inozvimirira. Ndiri nhengo achinzwa. Apa on the ground ndiri nhengo, bvunza vanondiziya. South Africa ndakauya ndiri ndega ndakabvongodza airport yese ndikabaza madoo kusvika vanhu vati ndadzokere kuEurope. South Africa vangoti vaigona ngondidedzera gang rengoti ndaigona ngouraiwa. Ndakamugara 6 days ndichibvoronga, kwete kubvoronga, ndiri mhondoro mwana mudiki kani nyarara kani zvako zvekunyeperwa kunzonze pa social media. Ndakauya mujoni mufana wami mawakatiza muya inini vakandidzinga. Iwo wakatiza mujonika, ini vakatidzinga, vakanditadza ukuzvinzwara malongo ya vakandidzinga. Iwo wakamutiza, wakaita zvokutiza mujoni, ndakadzingwa deportation kuti uita mutadza. Ndadzokere ndabaza ndichibaza majerima makanda ndakavharwa muningi mudetention mamwine grass. Ndaingoti ndagarwa so ndaibaza magrass. Ubvunze Mistofa ndiye anokudza. Mistofa umubvunze kuti aifonerwa nevanhu kuofisi. Munhu uchigwe munhu muichaizvo munhu ari kupaza madho esimbi.
ndiri nhengo ozvitemba zviya usanyeperwe ende usambofunga ndiwegondo wamadrugs ka iwe unorova ari chipi panorova cocaine asekuru azvinzwa zvekupenga bvunza vanondiziya uzotsvaga anonzi francis anogara kusweden anokudza kuti queen vanorohwa nemangemba azvinzwa francis nemukadzi wake adrian chijongwe family anonzi chijongwe vanogara kusweden ndo vanondiziya manje azvinzwa safunge kuti wakatopenga zvokupenga zvezva amai ndotanga ndakusvira iwewe ndakusvira ndokurova azvinzwa ipapo zvaipapo ndoona chokukusvirisa amai amuna upenga mazvinzwa safunga kuti kana uchidhakwa nebrongoro $2 oda kumira panomira munhu ndotenga coke ye$300 per gram azvinzwa $300 imari inohurwa namai vako gore rese wazvinzwa sabva wazvitonga wakapenga stereka asi wendi ndida kutomutsvaka zvamwari chaizvo vhidhiyo yekuti ndasina mboiteerera yakarebesa ndagumira futi munzira ndagumira munzira usarebese mavhidhiyo itagagagaga zvakaoma matrek matrai watsamwaga munozvijaira wajaira kurwa hondo nevana munowina hondo kumahombwe masisi maiziya munowina hondo kumahombwe aiwa kuno kwamaolympics eviolence aiziya ati kwateka isusu zvekukwatiswa zvekushaya hanzi ndiri homwe yenyika homwe yani kumhata kwehomwe iyoyo kumhata kweinterpol iyoyo auri kuzvita hanzi uda unodedza interpol togara panhamba 2742 silver crescent aspindale park ukandishaya ipapo unondoona kwadj ino kumbare kumatagarika flats ndokwandenge ndiri block 45 matagarika 3 vaiziya usade kuchikidzira vanhu ka uri kuti hanzi uda kundidedzera mapurisa because I'm standing up for myself wajaira kubhula vanhu kavongoita se vongonyarara kuidzwa hasha iwe chimbomira sha vaiziya uri queen wepaindaneti kamanje titori maqueen in real life zveipapo mustreet kwete zvepaindaneti zvekushaya izvo vaiziya toriwo nedepression yoyo imagine kaunogara kunyika isingataurwe kana shona kayo aiziya saka ukasashungurudza vanhu paindaneti hauna rimwe dhiri raunoita but kunoti chii unototyisidzirana nhova kwete kuno kwaiziya uri nhova tatelicious uri nyana kwaiziya fesi inenge mhata yechemberi tatelicious kumhata kwashumba kumhata kwakwe iwewe neinterpol yacho iyoyo itume iuye plus utori dofo why are you exposing yourself kuti you are ignorant imagine nemaviews anoita mavideos ako kuratidza vanhu kuti uri dofo kwakadaro do you even know the meaning of interpol unotomboziva kuti interpol yacho inoita nezvei uri mhata sha kwaiziya usataure nyaya dzeinterpol sha usataure nyaya dzekuti hanzi ndiri pawanted hapana munhu asingatese hapana munhu asingazvizive and inini ndotovhura hombe mureal life because ndodzimiririra nyaya dzangu hatitye chaizvo unofanira kungoziva izvozvo chete aiziya kuti inini handitsve handikwate topedzerana iwe utaura ti hondo twe paindaneti totaurwa hondo dzemureal life sha last month yese chichaitika kwandiri zvinhu zvakaitika mulife mangu mumwe wangu ka hondo dzandakarwa inini ndiri ndega ukadziri dzikaitika kune someone like you iwe unobva wanyatsoona kuti hauna homwe yaunotaura kuti uri homwe waiziya kumpendero kwehomwe iyoyo kumhata kwehomwe iyoyo kugotsi kwayo right kugotsi kweinduku yawakachekesa iyoyo daunyatsokuratidza kugotsi kwemboro nhasi because unosaiza vaiziya kumhata kwako kechi 27 everyday na6 am last month ndaisanetsana nemahure echinherera tuvana twemusanganiswa twakahurwa kumozambiki tuvana kalafu keke kuti ungati kamukaradhi ungati kai akatonzwisisike tuvana twakahurwa ndo type yako iwewe ndo type yako iwewe kumhata kwashumba ndo vakazvara ngochani vakavainetsana neni wani vasikana vaivaya vari hobho vakatorikurutana nemafamilies avo imagine at your age wakuda kutoita kageng kekuda kutounganidza kutofoma kakauti kevanhu vakavenga maloti saka ndokuremeraika ndozvazvinoreva batana nemahure echinherera aya ndokona kutokupa namba dzemamwe maenemies angu ari kutotsvagawo kuti onibatira nepapi munyatsoungana waiziya munyatsofoma
kapati munyatsoita toi ikoko tonoti munoita sei sha kutsomana neni sha unozongozvimba inge izvezvi mahure echinherera akutanga kuita basa rekuterera masong angu because they thought they could break me but haukonoti chiere mwangu tiri masoja isusu aiziya kudhara katakazonochiswa paindaneti. Mira pane zvandikumboita pane munhu wandirikumboudza mhata ndozotaura newe kana ndapedza ndakumbomuudza mhata dzake dzichiri fresh vaiziya where was I saka ndati ndokwanisa chokupa kana nhamba dzako anditi munyatsoungana munyatsoita matare anatumbwe munyatsoungana ikoko munyatsoita matare muchiti maloti this and that but ukona kuti chii here tikasurvivha zvinhu zvakawanda waiziya unotochikidzirana nhova kunoko kunoko hatisi kukwata mumwangu waiziya ko iyo taiti yemushakabvuma iwakalafu kuzondifita wakadiko ndakuchida kunyatsokuradza kuti ndodherere ndapada kupfuurira waiziya apa ndakuenda kwaino da unyatsonokunyorera riri distrack rigorira chaizvo unyatsozvimbe tinyatsonoti unosvika papi mukutsamwa mako wobva wanyatsopruvha kuti hauna yaunofa wakaita waiziya unorwa hondo nananhova kwete kunokutopedzerana handitye munhu ende inini handina nidye kutomboswera ndichirikuruta vanhu kuti ndinzi ndapedzerana newekewewo hauna basa tatelisha zuri mhate yo inini ndogona kutomuka everyday ndichienda pamba penyu paya parodi paya pakapendwa negreen kungonoudza mai vako mhata chete makuseni nemanheru chimbozvitraya wonyatsonoti ndiri mhate mashuwa ndopamukira paya ndikanovaudza mhata iri fresh everyday na6 o'clock iwo ashumba vaya vakazvara ngochani yakapusa futi dai uri ngochani yakangwara ngochani ichinherera kumhata kwakweyo uri dinga uri dofo tatelicious uri dofo unomboziva chinhu chinonzi interpol kana kuti interpol yacho ichi kumhata kwako neinterpol yacho iyoyo uiudze pauri kunoiona mangwana pauri kunoifonera whatever kuti hanzi kumhata namaloti inini ndindadaro daunyatsokurekotera dhisi unyatsozvimbe tonoti unosvika papi mukuzvimba ukuzvinzwa here matrai hauna basa sha vaiziya mbinga kudii iwe sha tatelicious even if ukavhura inini ndingatokulingisei nembinga yemana mhata kumhata kwevese vari kuwirirana natatelicious ye vachimukuza zvichidofo muchitaura zvekutanzi makauya pasocial media panapa kuzotsvaga mbinga mukunzwa here magaro acho futi ekutsvagisa mbinga hamuna saka mukaona mumwe munhu ane magaro kasiri kuita zvekunyengwa munoita hasha magaro aya ndakabva nawo grade 7 sekura ndoita magaro ndakura kainini handautsvuka ndakura kainini ndakangozvarwa ndiri mutsvuku maiziya saka handivhunduke kuti ndakatsvuka zvotovhundutsai mimi because muri mabharanzi iwo tatelicious usandudze zvembinga waiziya vanhu ivavo vauri kutaura uchitanzi heye wakafitana nachiyangwana nani ukatovhura profile yange patiktok kana painstagram pama3 videos akapinwa paaccount yangu it's me ndiri muoffice maphilip chiyangu anchimita pedicure and is actually the person akatondi inspire kuti I must share my stories since I left that life behind. You know, history yangu handifani kunyara nayo wanzwa totoziva mbinga in real life kwete zvenyana nhova mimi utaura kuti chikwe inga iwe uri kutambura vanhu unofunga kuti usingatambure waitadza kugara muzimbabwe handi kutobuda muzimbabwe ukatiza nhamo dai wakaendoka kuma-first world countries akaita sana naamerica kana ku-uk wo zvako kuri nani uchitaura zvenyika dzekuti hatikwanise kana kutodzipronounce une depression iwe kumhata kwakweyo unokutaura nyaya nembwa unditaurira kuti chikweyo mhata iwe unozvaunonditaurira sha kumhata kwako kwamai vako mese koko nemafollowers ako akapusa ingachikusaidhira uchiita zvinhu zvekushaya basa rekuchekeresa induku zvidofo remunhu saka apa da kukupa list remaenemies angu kuti zvikurerukire pane kuti uswere uchiannounce kuti he vanhu vese wakamakamalotti uyai tiungane da kuti mufome kakauti kenyu waiziya munyatsoite zvamunoite koko plus ukuona zvako zvekufemereka uchitanzi he ndiri homwe ndiri chii iwe sha taitorarama nechitsotsi isusu kunzwere dai zvemushonga kana zvematare zvaishanda dai takafa waiziya but tiri pure mushonga haubate pane chi haubate pasina chironda unotoroya vanhu vanoroyawo isisati zvitye because at the end of the day sha mwari anozongotifaita ende inini am very lucky because
pese pandonetsana nemunhu achida kundinyadzisa, that situation it always turns out in my favor. Saka uri kuwaste chi, ukuwaste time. Waize, you are wasting your time. Kana wakapenga chingonyarara, but apa ndisi kuzokusiya ndikutonokurekodhera dhisi. Ndonyatsokuratidza ndopfurira andidherere zvekuhwanda ewa ndosaiza zviri straight forward. Ko ndiri kunyebera kuti amai vako vakarwa hondo nebechi. Hanti mai vako ivo vakaenda kuhondo vakadzoka, vakaenda vachizvita vari kuenda kuhondo vakadzoka kuhondo vane vana. Chimwe chavakadzoka nacho kubva kuhondo ikoko. Handi vakadzoka kubva kuhondo ikoko ndopo vakadzoka vane nhumbi yako. Hanti unogara ubudiriro tu here raini renyu riri kuseri kweraini rambuya vangu. Tokusiya zvekudaro kaTatelicious. Amai vako vakarwa hondo nebechi. Handisi kunyeba. Vachinosvirwa nemakomuredhi vachida kunyepera kuti hanzi wangu vari kuhondo kumhata iyo. Tasaona izvezvi wakutukisa dzinza rese. Ene ndiri kunyatsotukirira bosi, da unyatsokuratidza kuti ndopfuurira. Da kuti unyatsoiti hasha tonoti unosvika papi. Usazofamba uchinyeberwa nhongi une yaunokwanisa kuita kana kuti une zvaunokwanisa kuita sei nekuita sei. List of my enemies ukabata Katarina, ukabata Colorful, vakawanda vanhu vakandimaka waiziya. Ndokwanisa kutokupa nhamba dzavo ka mobva matogara mobva matoungana zvikuitire easy. Tonoti munokwanisa kuita sei, address yangu ndakupa, mira ndikupe kubasa kwangu futi. Waiziya. PaCentury Mall shop yakanzi Wedgeroot Herbals kona Nelson Mandela naJulius Nyerere. Svika ipapo. Inini handisi kuzokwata, indini handirecruite vanhu kuti ndipedzerane newe because uri mata. Kana ndakutokurecruitira vanhu kasekuru ndienda kutodherera vanhu vandotamba nawo kozina nditambe nemadinga. Waiziya ndotamba nemagangster. Kana ndakutokuhaira vanhu ka ndienda kutokukidziridza topedzerana inini newe so topedzerana. Saka ngatimbopindei timbonoti anogona zvehondo ndiani. Inini handisana nhova unenge wajaira kubhula. Tikanonoka kuuya pasocial media but tikatooma musoro zvekudaro waiziya. Satinzwi ini handinzwisise mureal life. Handibhulwe mureal life inini ndozobhulwa painternet. Iwe mai wangu unosvara dofo kana kafanana newe. Waiziya. Kutsuka chete but inini topedzerana Tatelicious waiziya. Ngatimboonei tonoti unonyatsotsamwa kusvika papi. Homwe yenyika. Homwe yakaboka. Iwe mhata homwe isina kana chinhu, haina kana coin kana 10 zig. Haina homwe iyoyo kumupendero kwehomwe iyoyo mhata kwako mhata ka 47 duzvi wakajaira.